Welcome Express, Chikwata chinoimba musambo wesungura. Album runonzi Muri Saani. Album iri chakaribudisa musi wa 4 August. Album iri rine nzimbo dzinokwana kuita nhanhatu. Pane nzimbo inoti Rauya Genga, Mukoma Wengi, Shafa, Waroi, Gwenyambira, Mparadzi. Magadi, an Indian of Fara. Staramundet for Patrick, Njonda Power, Mpindu, Wanaru, Munwewano, as a change. Dream the Tunamish Quarter, Will Come Express. Those Quarter Central.